Michael Rafa Danish Winstead Jumanda by Sweden Eriko Winstead All right Winstead Jumainda Jurani Phil Itaudze Toneta Samson Chitu Great Jumainda Sweden Benjamin Hava Shu Edmero Winstead Jumainda Hava Shu Winstead Jumanda Era by Nation Hava Shu Winstead Jumainda Eriko Raishensi Hava Shu Divina Winstead Mainda Fero Jacobo Jurani Firu by Tandi by Shu by Joshua Jacqueline Mainda Sweden Jacqueline Hava Shu Divina with Sporting Nations Titaudze Toneta Kasira iwe takumfamba famba inzwa toni. Ndiwanike? Ah, famba hako. Ai iwe iwe. Ah, famba. Ukatamba neni ka? Ah, famba hako. Ndokurowa. Ah, famba. Urataura. Ndikurowa utaure. Ndati handitaure ndatsva. Aiwa chitaura kana handisi wasva rini? Handisi kusiya Rini. zvataura. Handitaure, handitaure ndatsva. Rini. Ndatsva. Watsva rini ko mhani? Ndatsva. Ah, iwe taura neni. Rangu rese marondera handichagoni kufamba. Handichagoni. Handisi kukunzwa ina une maronda kupi? Handichagoni. Asi udaenda kwauri. Handichagoni. Iwe chinongedza vamwe wako toni. Handicha- Hava Shu Jumanda by Sweden Betline. Eric Russians win state mind. Juran Phil trained by Shu Joshua by Jekina. You want to tell it? You want neni? Iwe Betline Jumanda by Sweden Eric Russians win state mind. Eric Russians Jumanda by Joshua by Jekina. Sweden Betline Hava Shu. Ena ni Eric win state. Eric Hava Shu. Maina Jacobo. Wilitete simambi. Enda hapa. Manda. Eriko win state. By Jack Knight. By Jack Knight. Hauendi Joshua! Joshua! Hava Shu. Commander. Senior Russians. Joshua! Maida. Seiko chipiko! Seiko chipiko! By Bet Knight. Seiko matare! Seiko matare! State mind. Juran Phil Shu Sunungura. Jumainda by Sweden Bet Knight. Sunungura Toneda. Hava Shu. Win state Maida. Eriko Russians. Bet Knight Jumanda by Sweden. Eriko Russians Jumanda. Zvisoro ratone Smites. Alright, regeni kutume. Ndadzoka kuna mama. Tenge tidzoke zvakare. Eh, vanhu vaMwari. Pano kwamuri. Mukuona zviri kuitika zviri panapa. Zvinhu zvedu, dhimoni redu riri ari kubata asi kuti ataure. Asi kutaura. Ina handina kunzwisisa. Kuti nditaure pane chokwadi changu taure kuti nini. Riri kuti ndatsva, handizoti ari kutsva ndiyani. Saka ndikataura zvakawanda ndenge ndapomedza futi pakare. Saka isu pachikorekore chedu regai nditaure ndichiti padiki pashoma apa tavada kupinda futi mumweya. Mondiimbirawo vhesi rokupinda mumweya ndopatsanura nhau yangu ndodzoka kuna mama ndodzoka kuna mama tonzwisisana baba tione zvasara zvacho mopiwa mberi kuti zvinhu izvi zviri kufamba sei baba akusunungure. Paita dare Ginasiyo. Pane nhau pane dare ndanzwa kukurukura kwaMesiya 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 nhau pane dare ndanzwa kukurukura kwaMesiya nhau pane dare ndanzwa kukurukura kwaMesiya nhau pane dare ndanzwa kukurukura kwaMesiya. Kufara Africa. Ndadzoka mudare renyu. Ndege ndibvunzidzane naye amai ndati mweya wandataudzana nemi wanzwisisa. Maunzwa zvangochitaura? Zvekuti mumba machira. Ndati manzwa mweya zvangochitaura. Asi mutoro munobvuma pakati peguta renyu. Mire munzwe mama. Sorry. Ina handisa kupa mutoro inokwana kuita 15. Kuisa pamusoro. Mira unzwe, mira unzwe. Kakudza kuti unoisa pamusoro. Aiwa zvemuteura izvo. Mira unzwe, mira unzwe. Chechi yangu haitenderi. Mira unzwe, mira unzwe shamwari. Ndakabudako kuchechi Johani Masowe ka. Inzwa unzwe shamwari. Asi Hausatitewa shamwari kanditora. panguva ino uri mudiki kwandiri. Waita mwana sere. Waita mwana kwandiri. Hauna kukura kwandiri iwe. Dai waiziva kwandinobva. Ndakubvunza kuti baba vangu ndiani. Saka uri mwana kwandiri unofanira kundidzikama nekuti baba vangu vanonzi Nune. Hauwazivi kwawabva. Baba Abrahama ndivo vandituma kuti nditaure newe. Saka ivodzikama ndikubatsire mwanangu. Rege nditsanangure. Ndati unobvuma here nhomba yandakutuma pakati peguta rako kuti ungandidonhedzero chete? Patouya mamwe maprofita andipe ndikuyo. Rege nditaure, ndida kuti utsvagire vamwe. Asi ndikuda vana moto unopisa. Ndaona pamba wapatama. Jumanda by Kutama Sweden. mira musha hapana munhu ane musha. Eric, inzwa unzwe. Ndesa hatina musha. Inzwa unzwe mwanangu. Inzwa unzwe. Matamira andaona waita. Ndochokwadi. Inzwa unzwe matamira andaona wapa. Ane musha. Rufaro Africa. Ini ndiwo ndakatoendawo pamusha wangu. Rufaro Africa. Ava mai venyu Rege nditaure ndichidai. Kureva kuti ndaona ndati akatora dombo rangu ndaona musha apa tama. Pachapisa. Ndanga ndida kuti angogare nedombo rimwe chete. Rokuita sei? Rokungoti undidonhedzere pakati peguta rako. Ungodonhedza chete pakati peguta rako chete chete. Wozondidairawo kudenga kana ndauya baba Abrahama. Nekuti ndini ndebvu inoyerera baba Abrahama wasara. Unozondidaira, unorida here? Aiwa ngaatanga auya vamwe amwe. Regai ndasiya pakadaro. Amai iwewe baba anditi mazwi ndichene pakati penzira yako. Regai ndoti upokane neni. Handisi kupokana ini. Inzwa unzwe, ukupokana neizwi rekumabvazuva. Aiwa ndiri kupokana. Ndati inzwa unzwe, ukupokana neizwi rako kumabvazuva baba Kuramba Abrahama. kuti kudonhedza dombo kuti ndibate. Inzwa unzwe, wandiramba. Handina kukuramba. Inzwa unzwe, Handikutaura. inzwa unzwe. Baba akutaura ndati wandiramba. Anditi wandiramba. Regai nditaure ndichiti dombo range ndakukupa ndaida kuti uendeisa pakati pekuta kungodonhedza chete chete. Asi regai nditi kana wazondibatiwawo kana pazouya vanouya kana vazokubata ndida kuti nguo dzangu idzi kana vasina kukubata utore upise. Handibatiwe. Ende ndikutokuudza ichokwadi kudai handibata. Kutondibata kwekutokireta zvamuri kuita izvo paukama muchikireta nyaya dzenyu ka. Ya, handibatiwe handina chandinacho. Have a shoe and Mutokiretana paukama hwenyu apa. Zvamusiri kuzikana ndiani baba. Eriko, have a shoe. Inyaya yamuri kukireta iyi. Taura neni baba. Regai nditaure newe. Handibatiwe handina chandinacho maoko akachena. Rega utaure neni mwanasikana. Ndakukuyambutsa. Ini handina kukama newe. Imi- eh, eh, hatina kana ukama kana kutogara Ndati panguva ino handina ukama newe. Nyarara. Handina ukama newe. Wanzwa? Handina ukama newe. Hatina ukama isu. Handina ukama newe. Haupasumuki. Ipapo. Kada kuti ziva kuti ndiri aye chai Asi chai. ndakutonzi ndikuroyera atu ipo pano. Aya ndati haupasumuki kada kuti ndiri aye chai chai. Une nharo. Ndakutonzi ndikuroya ipo pano. Hazvinonzi uri kuroya. Ndati Kana haupa- ndakuramba kusumuka ndakutoroyera atu kaipo pano. Asi ukaramba sumuka ungochiroya. Ndoramba kusumuka seiko ndichisumuka? Handiroyi. Ndoramba kusumuka sei ndichisumuka? Ende handitoroyi kudaiwo pamberi paMwari. Mwari ngaandibatsire, handiroyi. Ndanga ndati ubatsirike nekuti ndikuona nyora dziri kumusana kwako. Kuku kwangu musana. Kune nyora dziriko. Vakachekwa nyora kumashure kumwaka uchirarama. Baba anga achimbisa ndine nyora dzakakucheka dzaukachekwa kumwaka uchikura uchiri mudiki, asi nyora idzodzo kune mupenya akudzimutsurudza. Wanzwa kunotsaura? Baba anga achikuimbisa. Regai ndikutsanangurire. Nazvino uyu wakutaura uyu kuti ndiye zvino ndiye akakurotesa uyu kumwaka nekumazuva. Baba achitsanangura, Johani andituma nemazwi. Mama vangu vacho. Rege nditaure, handina kutaura namama wako. Ndati iyeyu wakutaura kuti ari kukurotesa nhau yako pakati peropa rako, ataura achiti mazwi andapiwa kumwaka nekumazuva. Baba achitsanangura pakati peupenyu, ndezvipikona zvino zviri kutaurwa? Zvikanzi ini ndati rege ndibvunze. Zvikanzi uyo andipomera, uyo andipomera, handiti? Asi izimwe yamutsvena akukutsanangurira. Zvikanzi rege ndikuyeuchidze, asi kana wazobatwa kuti unonyora, wozondiyeukawo. Nyora dzokutemerwa ndisingazivi? Inini ndiri kuzviziva muridzi kuti handina chandinacho, asi munhu akatonditemera asingazive usiku ndakarara, ndingadzizive? Amai mwanangu, haubatsirike. Ndichitaura kuti ndikuona nyora, handitika? Dai vandipindura kuti handisi kuziva. Handisi kudziziva. Ndakuudza masha, mira unzwe mwanangu, mira unzwe. Ndakuudza kumashure iwe hauna usati wamborota uri kunyika imwe yekunzira, kuti womborota uchimboti pamwe uri kuchinhambo chimwe kana chemutukutu. Aiwa, rega. Pindura zvawabvunzira. Uzoti undibvunzira musoro hausati, asi zvinhu izvozvo ndiri kuona zviri kuitika pakati peropa rako. Mazwi aatsanangura. Chomutukutu kwacho kuti ndikurota ndikuziva. Mira nditsanangure muenzaniso hana kuti kuti imwewo nyika zvayo. Imwe nyika vati hausati warota dzimwe nyika. Usati. Regai ndikupei mazwi yange kukupa iwe padiki pashoma yanda kukupakurira. Handina mazwi akawanda wanda yekuramba ndichipokana newe kana yekuramba ndichipikisana newe. Chandaratidzwa inini ndechekuti ndenge ndakukubatsira nekuti ndikuona nyora. Ndati ndaona kune nyora kumusana, asi nyora kumusana kune mupenya akukumutsurudza. Wanzwa kunotsanangura? Dai vandinzwisa ndakubatsira, asi saizvozvo hatina. Wechikama here? Rega nditsanangure mwanangu. Ndichitaura ndichidai, iwewe mupenya achikutsanangurira kumashure, mai vako vakasiya vakucheka nyora uchiri mudiki, asi pai zvaizvezvi kwaimbogara wakabvirei? Baba achikutsanangurira. Ai, 2 1. Da kuti upindurane neni, hausurani vamwe vanhu. Kupi kwandakabva? Kwaukabva. Kwandandiri ndandimbori kupi kwenini? Ndati kwaukabva waibvirei? Inini handina kwandakabva. Ndakatenga stand kuMadziva, handina kana kutombokugara. Ndatenga stand kuMadziva, ndabva ndavaka kuMadziva, handiti? Handina kana kutombokugara. Ndaikoko hanzvadzi yangu, murume wevava wandinosiyira inini, ndiye akanditi, "Ii, sisi, honai magara muchipatara muBindura, ndo mazuva ainetsa mari ayo kubhengi, magara muBindura, regai titaure namukoma mudini, muuye kuno kudhuze, nokuti ukarwara hapana anokuona." Ndo mabvira ndakaita kuMadziva. Ndobva ndatoenda kunotaura nabhuti, ndobva ndanoiswa panzvimbo patiri kugara pasi pastendi pangu. Hana kuti pastendi pako ukundinzwa matauro eshona. Ndo mabvira andakaita kwandakabva. Handina kumbobva nechimwe. Ndakubvunza kuti vakabvirei. Ehe. Iwewe dai vataura kuti tichiwirirana, ndakabva neurwere, handiti? Ehe. Titange kuwirirana, tinyorerane pasi kuti one, handiti? Uri kutaura neni ndichikubvunza kuti vakabvirei, unofanira kutaura kuti ndakabva nechirwere, handitika? Tibatsirane. Ndikudzidzise nzira dzako zvadzakaita semaonero andiri kuita kumwaka nekumazuva. Zvino ropa rako, mubereki vako akakusira chinhu chinganzi nyora. Chinhu ichocho ndochandakuona chakuberekana nemhepo ingaita kukumutsurudza, asi kune vapenyu vangazokumutsurudza. Asi kwanguva ino baba anga dai achiti uroyi hwakamwira kumukaka, ndaikuti ukamwira kumukaka, asi ndatanga kuverengeswa nhau yenyora pakati peropa rako. Nyora idzodzo handina kuti ukuroya, asi ndikuti uri kumuka. Wanzwa? Uri kushandiswa, ukudzinzwisisa? Kumuka kusiko kuroya. Aiwa, rega ndikuti kumutsurudzwa pachihebhuru iyo ndio zvakasiyana. Kumuka kuroya. Kuroya kunoitwa kunzi chii? Regai ndikuroya. Kuroya. Kumuka kumuka. Iwe inzwa unzwe, kana vaa kunoroya matsananguri andikutaura, uchiroya uchimuka wega ukuroya, asi panguva ino uri kufambidzwa, asi chijano chako uri kuoniwa semuroyi kumberi nekuti uri kumutsurudzwa mhani. Pakumutsudzwa ikoko ndokwanga ndida kuramba kumberi kwako, nazvino fesi yako ndoinongatungamidziwa penyu kumberi. Baba achitsanangura mazwi achinditsanangurira, unganzi iwewe mupenyu. Baba achikutsanangurira mwaka nekumazuva, ndichitaura nhau yangu inoita ndikuoneswa nhau yekuzonzi amai ndimi makabata-bata. Iye zvino izvi hausati wapera kunangiwa, handiti? Handisi hawasi watanga kukunanga, handiti? Wakambonangwa kumashure, wakambonangwa mashure, asi Kaviri. Ehe, asi handisi ndatanga kuita sei kukunanga, handiti? Wakambonangwa kumasure kuchechi kwawaida kubva matama chechi. Aiwa. Baba wachitsanangura matama kumasowe. Handina kutama. Chechi yemweya. Mirai munzwa. Ndanga ndiri kumasowe inini. Kumasowe taipinda chiyeni. Alright, amai, amai. Saka yawimbo iyoyo ndobva yaita kunetsana, vachinetsana vega vega kuti mukuru chichi. Inzwa Awimbo ndobva amai, yasara. ndingajira Ava ndati wakanangwa kangani kunzi amai muno uroyi? Kanokwana kuita kairi, handiti? Wazvinzwisisa? Asi iwe wakatsvaga here tsakurudzo kuti sei vapenyu vari kundinanga? Takatofamba. Wakabatwa? Handina kubatwa ini. Vana vangu vandakafamba navo ndinavo panapa. Ndibatiwa, handina uroyi. Vatoripo, asika vandakabatwa navo aka. Wakabatwa nawo? Eh, vandakafamba nawo, handina uroyi. Ndakatofamba, hakusi kutanga kuti munhu kutanga kutaura ito ndirambe ndichibatiwa nemunhu kandichitungamidziwa. Aiwa. Zvinonakidza. Aiwa, iwe waramba kutungamidzwa kwacho, asi ndida kuenda. Handisi kuda, handisi muroyi ka. Ee, kapakuda kutungamidzwa kwacho ndikuenda kukubatsira kayevho ati aiwa, ndosaka ndikuti kana Handisi muroyi, handisi kuda kutungamidzwa nemunhu wandisingazivi. Eka. Handisi muroyi. Dai wakataura kudaro taiwirirana, taimbowirirana. Regai ndikusiya wakadaro, ndakusiya padiki diki pakoma. Iwe wataura kuti hauda kutungamidziwa. Handizi muroyi, handi kutungamidzwa nemunhu. Saka iwewe kana ndakusiya wakadai wozobatwa ungazo inini, asi nguo yangu ndida kuti uye uikurure uiti, aiwa baba, handina kuzobatwa, kururai nguo. Asi mupenya achauya futi kepiri achakudzoti amai ndaoneswa iwe une nyora, uchandiita sei? Ndichakuita sei? Kwenyora dzacho ndinenge ndichidzizivawo here kuti kune nyora? Uchanzi nyora, iwe uri kuramba. Ndati uchanzi nyora idzi. Hamuna mbodzitsanangurira kumashure? Kumashure. Nyora. Saka Ah, ndakambodzitsanangura. wakambotsanangurwa? Eh, ndakambodzitsanangura. Uchiri kuziva here? Vamboenda kuseri. Handina kutombobatwa, takatofamba, ende hakusi kuti kufamba mani. Hadzina kutombopera apa. Handikudziona mhani, hadzina. Saka pawakaudzwa pacho? Ndakatoudzwa kuti amai vakachena, mukungoda kuvapomera vabvunza. Vabatsirei. Regai ndiwasiya wakadaro. Kwenyinongoibatwa. Ukambozvibatwa uchinzi ukachekwa nyora kumusana kwako? Eh, nemunhu wausingazivi. Saka Apa ndakunzwa kuti amai yangu ndo vakandicheka nyoka. Regai doti uende wozonzwa nyaya yako, doti iperere ipapo. Ndizvo tatowirirana, yomborega kubvisiwa nyora idzodzo. Asi kana wadzibatwa, doti wozokurure nguo dzangu. Kana usina kudzibatwa, doti kurure nguo dzangu. Tinoonana kupi? Ndiripo, unonditsvaga. Unonditsvaga, handishaike. Wanzwa? Uchanditsvaga, ndichakupa 2 weeks tiri pamwe chete. Baba akuchengeta, handina mazwi akawanda. Amai, ndadzoka pamuri pa2, ndabvunza nhau yenhengekini yetsvimbo yemashawi, kana kuti tsvimbo yemashawi chai chai yandiri kubvunza. Chiri kundinetsa inini, ndapiwa tsvimbo yemashawi, but tsvimbo yemashawi zvaida baba ndikuona mushonga pandiri kuona so, asi ongori mushonga weraki wokuchengetedza basa. Zvakuda iwo panapa, tonzwanana kuti zvichafamba sei, zvinhu zvenyu zvifambe zvakanaka. Ndo madziso kuna tete vatida kuti tomboti watore vamwe vanhu vambouya vambowavheneka, ndizvo. Kuwakumbira zvangu ruregero kuti tete, zvakaitika inini hapana chandaimboziya kuti pane chiri kuitika. Mungagona henyu kundiwenga, asi inini handina Yasvika kana. kura, handisi kuda kukunyeperai. Vari kuSouth Africa vese vakainzwa nyaya iyi. Saka ipapa zvamuri kutaura ipapa, ndamboda kuti nditepe kuti zviende, vandirambidza, vati zvichanzvika kupi? KuSouth ikoko zvichabuda nevava. Zvinonzvika. Ndo vachazviburitsa anzi nechii kumeni ikoko. Saka ii, zvaakutodawo vana vangu varipo, nekuti izvo ndagara pana, handiti hanzvadzi yangu chaiyo chaiyo wedu wandinowerepa rangu haapo, ini ndakagara pano. Wari kupi? Vamuri kutaura vacho. Varamba. Varamba kuuya Vamuri kutaura vana vacho, vangu iya vese hanzvadzi ivavava yangu. vese Inini vese ava. ndini first kumba Nemuzukuru kwedu. uyu anga Ndobva ndasiyira atori. baba womwana uyu ari wamuri kugara panapa. Varamba. Ivavo vakazosiyira murume wevavo. Asi Murume wevavo variko. akasiyira musikana, musikana akazosiyirawo mukomana. Saka ah, Variko ndinoda kana vaine vanhu variko zvavakabatawo kukumbirana pamwe ruregerero varamba nekuti kuuya eh, vachiziya ukazoona zvavakaita. yabuda uyu, handiti yatofubuda ava. Ah, izvozvo munozogadzirisana kana ma through mafamba ndizvo Ehe. mukuwirirana mhuri Through tafamba. Hatina kwatinofamba, but vauya pano ndo vati vachatitsvagira vamwe. Tikutoda vekure. Vekure. But tichatsvagira vanhu vauya pano. Vauya panapa ndo vatiri kukumbira kuti vauye. Saka parunisa ndokuti mati Imimiwo, imimi ndakasani mambotaura nenhau yenyoka. Handi ndapupura ndichitaura panhau yenyoka iri kundisveta ropa. Imimi ndakambopfugama muchindiudza nhau yeropa. Ndafamba kunge ka8 kunge ka10 ndichingoudzwa kuti ndiri kusvetwa nenyoka. Iwa mudhindo wacho, inini ndiri kwaMutare. Kusimba handisimbe, ndichingoota chete. Nyoka yacho. Kuenda kuchipatara kunotestewa. Mumba menyu? Ndikatodzoka inini kubva kwaMutare wakatokuzhika Asi- apa uchiti ndaka Waida kutorova nyoka mumba menyu? Kusiri kurovawo. Wachilota kuratidza kuti wakatoratidziwa kunzi zvinhu zviya zviya mushonga yakatora yapanduka. Ndo maitira zvinhu. Hapana chinhu chinouya chisina kupanduka, chinopanduka. Saka Mushonga weraki zvakutoda iwowo. Ndizvo. Raki ini ndakashandawo, dai ndanziwo ndakatorawo mushonga weraki. Hapana asina kumboita mahausigero. Asi iwo amudhindo wacho wakazvi Pabasa hapana mushonga Ndakubata rake. mushonga weraki. Pabasa hapana mushonga rake, basa rako maoko ako. Ndo basa. Rekuchengetedza basa. Again. Kutirira zvaamudhindo. Ini nda muchitaura chiHebrew, zvanga zvichinzi chii? Ya, pachihebhuru changa chichitaurika, baba, chihebhuru ichi chataurika ndechekuti changa chichitaura maitiro yaakaita kuenda kun'anga kwanga wachiti handina kumbosvika kun'anga. Izimwe anga achitsanangura paari auya paari, zvikanzi anga achitaura kuti akamboenda kun'anga akanobata makona, asi makona iyayo yaakanobata asina zvino ndiye akuita se yakanopandu. Handizive kuti wakaenda kun'anga kupi, asi izwi ndo rataura kuti wakaenda kun'anga. Ndo chihebhuru changa tinotaura nawo, handina mazwi akawanda ekutsanangura nawo. Ah, ndinovimba mhuri yeZimbabwe, kune vanonzwa chihebhuru, mavanzwa vachitaura. Bvai matipawo zvakare kuti zvinorevei zvavanga vachitaura. Tauya kwamuri mama. Tingati isusu pamanga muchitaura, manga muchiziva here zvamuri kutaura kana kuti? Ndasingambozviziva ini zvandiri kutaura. Oh, Chokwadi chaicho. Saka iye zvino izvi munoramba sei kana maakunzi manga muchiti makaenda kun'anga? Handina kana kubvira ndaenda kun'anga kwacho. Asi manga muchiti chii? Zvanga zvichitaurwa zvaindoziva naivo vaina, handina kubvira ndakaenda kun'anga. Oh. Ava inyaya yokuti vari ku inini pavakaona ichi vakataura kuti sekuru vachauya vachauya kune sekuru vangu vanorapa vari kwaMutare, vachauya. Ndikati e zviri nani kuti chi zvionekwe pagirazi kuti uyu ndiye anodini, akaipa, uyu ndiye akanaka, n'anga dziripo. Asi Inini ndikabva ndazotaura, inini ndakazotaura ndikati kana neniwo zviri right kuti tiende kun'anga. Aiwa tete, inini nhau iyi yechijira handina kumbotaura nayo. Hamuna kana mbodaira ini. Handina kana apo makutondinyepera. Hamuna kudaira, Makandiratidza. makatodaira kuti Inzwai, ichi ndozvamandinoita. ndakataura ichichi, ndikati "Ah, inini ndichafamba, chakanditsikirira kuda kundiuraya pamubhedha, ndichafamba." Imimi Imimi mama, makarota mukadzi mukobvu, asi hamuna kuona kuti nditete here kana kuti kwete? Chichiuya chinhu chandakarota ka, chichipinda chakanga chiri black, munhu weblack. Ndisati ndaziva kuti munhu uyo mukadzi. Paakazokwira pamubhedha ndopandakaona mazamu kuita sei kudai o, ndobva amhanyira kuya konditsikirira nechigokora. Asi handina kuona face kana iwo tete wacho. Pandakakuudzai ndakati ndakaona face, handina kumboti ndakaona Tete, face, handaumboti muri tete. kunzwa ka muzukuru ari kutaura kuti haana kuona imimi, asi akaona mukadzi mukobvu ane mazamu. Ava vakati ndakatovabvunza ndini, ndikati waona munhu akaita sei? Zvika ndaona chimunhu chakangoti svi, asi chine chandaziva kuti mukadzi, ndaona zvimazamu. Mazamu kuti ndizoaona pachakakwira pamubhedha kumakumbo kwangu, pachakakwira ndopandakaona mazamu kurembera kudai o, kuti ndizive kuti mukadzi. Asi pachakati zvi achanda handisina kumboona kuti chii. Alright, rege ndibvunze, ko mazwi akataura kuti ndafonera n'anga yangu Zvese. Aiwa, handina ah. Inzwai tete, pari kutaurwa apa pauri kuti kufonera n'anga. Ndosaka muri kubata n'anga. Aiwa, mirai tete, musamhanye, tipeiwo nguva titaure. Mama kagara namai Purity handiti? Mabhoekana namai Purity. Mabhoekana nezvazvaita amai Fanda kutaura nemimi kwamuri. Inda ndakagara pasi. Amai Fanda wakati inini hanhaumborara. Pakauya nyoka, wakomana wakauya wachimhanya, asi nyoka yacho haina kubuda. Manje inini ndiri kutoita back to sender. Ndiri kuenda kupi? KuMozambique. Ini ndakazvinyararira. Imimi ndo pamakadaira muchihwehwedzana namaifanda mukati inini handidai zvamuri kuita kuvhura hapwa kudai. Inini ndinoita ehe, ndinofamba kanyararire. Ini ndinotoita zven'anga. Ndinotoita zvekuenda kun'anga. Kuti tizvione kwete izvi zvokuisa machira izvi. Ndo muromo wandakatotaura inini ndega. Saka muri kundipomera mhosva yekuti hanzi ndakataura. Inini ndega ndini ndakatotaura muromo wangu. Saka tete uyu munhu haana mhosva asi akangorota munhu akafa nemasa haana kuona imimi. Aiwa, handinomborota munhu akafanana nawo. Mhosva iri ipapa ndeyekuti pavakazobva ikoko vachichema ndopakaiswa dhimoni manje rakazotaura mazita. Hazvisiri izvo tete. Kundandiripo here? Ndosaka ndiri kukudzai kuti hazvisiri izvo Foni yacho yadii kuburitswa ko ichiitaura? Hausi musiwowo tete. Maita basa, regai ndakumbira ndakumbira mumbonyarara. Vanzvadzi zvabuda pano mazviona sei? Inini zvabuda pachena. Iko kun'anga kwacho ikoko patakanoapara nyoro vakaudzwa nemuprofita yekunzi handinei nekun'anga kwamunoenda. Kun'anga kwamunoenda n'anga iyo ikukutu ihombe handinei nazvo izvo. Chandikuda chete ndoda kungoti mubatsirwe chi nyora idzi. Ende kwese kwandinofa anogara mheno kwaNyamande kwatakaenda uko. Ende pese pandiri kufamba kumacaves kuseri kumacaves uko. Pese patinofambira pese pandinofambira pese ndofunga ndambotaura nawe kuti ndiri kunzi ndine chirwere, ndakazadzwa chirwere nemurume. Ndiwo tete vaifamba vachitaura kunzi musanetseke, vachiudza baba musanetseke zvenyu panhau yaNyarai, akazadzwa chirwere nemurume. Ndakabuditsa mashoko ana tete vangu vakawanda varipo 4 ndikati ana tete izvezvi handei kuchipatara, handei kuchipatara ana tete ndinotestwa muone izvezvi ndinonotestwa zvipi nechirwere chipi, hapana chirwere chandinotestwa chandikabatwa, asi zvinonzi ane chirwere chaainacho. Saka chokwadi ndechekuti tete kun'anga vakaenda zvechokwadi, dai vari vamwe vabvuma vabatsirwa. Handina kuenda kun'anga manyarai, kudaiwo nyarai handizive. Zvitori nane kuti vobatsirwa, zvichiri zvakanaka. Amai Nobha vanomuziva munhu, ndiwe anotomuziva akatogara naye. Ndewekupi amai Nobho kanga iyo? Handina kuenda kun'anga. N'anga ndoziva anonzi Mafakapa anogara kuChristian Bank. KuChristian Bank. Vakanzi pane n'anga kun'anga kwavanoenda handinei nako ikoko. Handina kumbomusvikira kana kutonomutora. Ivo vane mapepa uya vanogona kutouya handivazivi. Hanzi n'anga yakanzi Ingatete maitaura wani kuti munomboenda ku 10 of 1. Kupi? Ku 10 of kwandaigara. Ku 10 of? Ndinodi. Ndichibva kuno? Ndabuda pano ndichienda ku 10 of. Ende chinondirwadza ndechekuti ndofunga ndane 3 years ndichingorwara, hapana vanhu vanosimudza kana musoro kuti geti fambo tinzwe kuti chiri kurwarisa munhu chii, hapana kana anosimudza musoro, ndo zvinondirwadza izvozvo. Asi tinokurukura kati tichipedza nyaya ndokuti tinoipedza sei kuti ipere. Anogara akataurwa kuti anenge abiwa vese. Anogara akataurwa, anotozikana kana muredhiyo. Anotozikana mafakapo kuti kana wabirwa ukaenda ikoko zvinhu zvako zvinodzoka. Zveshuwa kwamafakapo zveshuwa. Iye andomuzivawo futi. Ndinokuziva zveshuwa. Alright. Mama munoti kudii nezvatora nzvimbo pano? Hai ndiri seni hangu ka. Zvaitika pano ndangoonawo zviri right. Ndangoonawo zviri right but tachikumbirawo kuti since mama mati panogona kuuya vamwe. Since handitete vati ava vadiki kwandiri. Vanoda vahombe. Saka tachikumbira kuti pauye futi vamwe vobata basa tionewo kusunungurwa. Nditori senini mumba handisumba. Ndakasosiwawo kare ndinongochengeta vana. Baba vacho havachengeti handizotiwo ndinobva kupi. Nditoriwo shirikadzi ndiri kutongogarawo kuchengeta vana. Saka ndoida kutiwo ndibatsirikewo ndigone kuitawo chiri nani muupenyu. Ukashanda basa rachona kana mari yacho unopiwa ina chainoshanda. Baba zvatora nzvimbo pano mazviona, munoda kuti kudii? Aiwa, ini ndokumbira hangu kuti kudai tabatsirwa, because tokumbira kubatsirwa because dambudziko rinowanikwa muvanhu yasi kubatsirwa kwakanaka stereki. Saka kana muchikwanisa kuwana vamwe vanokwanisa kuti vatibatsire, tokumbira kuti vanhu vamuda kuti vakubatsire maprofita here kana kuti n'anga? Chero kana makatoigira kana muprofita kana kuti n'anga. Zvaitika pano mazviona, ameno zvamungade kutaura pamusoro pazvo. Ya, zvaitika ndazviona but handisati ndane kugutsikana kuzoni zvaitika iziti ziti fair here is it quite good because ndachitofunga kuzoni maybe pasanzi muroyi pachatononobatwa sanzi kuzoni iwo uri muroyi kana kuzoni shave richabva ratobuda richitoroya richitoita maitira because Eh, ndichikubatai muromo baba. Vabvunzwa mama vakanzi imune hari yamuinayo, vakati havana. Hapana kana asumudza musoro kana muromo kuti handitoona kuti hakuna here kumba. Vanzi vane nyora, hapana futi ati ivo vakati havana. Hapana ati tionei kumusana kwenyu kuti hakuna here nyora. Hatikamhanyirerere mweya. Mweya ndo wabvunza zoni mune hari kumba kwenyu, ava vakati havanai. Saka isu taifunga zoni mweya ndo uchachapedzana semweya uri kuona hari iyoyo. Kuzviona zviriko. Isusu hatikati zoni handi tononotora kana zoni gavabviswe hembe iyo nichi vatione nyora dzachona. Ivo vemweya ndo vanoona, isusu hatione. Oho. Zviitika hatisi kudawo ni drama, hatisi kuda dambe. Toda zvoni zvinhu zviite sei, kana zviripo zvioneke, zvipere, vanhu vasanongedzerana. Chaitika ndechekuti mweya vaona semaonero waita nyoka yaoneva iri kukona uku, but yaoneka iri muri mumweya. Kepiri ndobva yaenda kona iyo, ndobva yaonewa kona iro, ndozvikanzi iwe cherechedza nyoka iyo. Ndobva ndati tikuitaisa pai? Zvikanzi taisa mumuti. Ezvinezvi yakuenda kumhara mumuti. Payamhara mumuti, nyoka iyoyo yange ichiita senge seshiri ichida ichiuya kupi, ikataisa kunoko. Ndopanguva paazoti rega asidze mukomana, asidza mukomana, avhanzi endotaisa nyoka. Ndofunga mukomana apindira nyoka neapa paenapa. Ndobva ndamuti iwe, nyoka iyi, nyoka yatiri kuona iri apa iyi. Patazosvika ndopaazoona nyoka kuti zveshuwa nyoka yange ikatodai, saka musoro yange ikadai. Saka payasvika pamhaya netsvimbo ada kuti vairove, waipotsa, asi yanga yatosiya mutswa, atoipotsa kudai so, kutadza kuirova kudai so. Ndobva yamisa musoro wayene wafana nerwoko rwangu kudai so, ndobva yaenda pasi. Yaenda pasi, bva ndamuti irove futi, yaramba yakadai so iri pasi, ndobva yafamba. Kureva kuti inyoka iri kuuya. Saka maviro aita nyoka, vabereki, ndezvekuti makagadzikana haikurumei, asi makaita zvinhu zvenyu zvamuri kuita munogona kurumwa nenyoka, nokuti patikatasana pari zvino ingeda kutobara nyadziso kwatiri. Saka isu tinotenda kuti mweya wangu wakatichengetedza. Saka batsiridzikai wabereki, nekuti panguva ino ihondo yamadenha. Saka moita zvinhu zvenyu nokukasira, zvinhu zvenyu zvive zvinowakika zvakanaka. Ndiro nyaya ndiri kukupai. Papo hozi mukati tikasirai, imi murimi mativambira nyaya iyi. Tinokasira tichienda papi? Imi ndimi mavamba nyaya. Ini nhangu zvekunzoni vamwe kana tichi ko itai kanyaya ipere, zviite zviite. Kana iri nyoka zvibva zvangonzi gagaga kawani, nyaya iyo yopera. Right, nyaya tichaita kuti ipere. So far tichakuitire muteuro wekuti nyoka haikwanisi kuruma ani nani. Toda kuti tigutsikane pamwe chete, tete vagutsikane, imi mugutsikanewo futi pamwe pamusiri kugutsikana, kuita kuti vanouya vamwe vogutsikana. Asi muteuro uchavakiridza vana varipo nevasiko vacho vachangoitirwa muteuro kuti zvinhu zvavo zvifambe zvakanaka, kuti vasasangane nemuedzo pasina angasangane neproblem musati maita zvinhu zvenyu. Ndokutsanangura. Kana muchiti tete vagutsikane, nyoka ndeyatete here? Aiwa, tete vari kuda kugutsikana kuti ndiwo muroyi here kana kuti havasi. Saka ndo nyaya vari kuda kunzwa tete wepano, ndokunokutsanangurirai. Atenda. Chirongwa machiona, manzwa zvataurwa. Tongai tinzwe, munoti kudini? Vanonzwa kandimi, zvanga zvichinzi chii? Ndiudze henyu mucomment section ndikwanise kunge ndichiziva. Ndo nhau yatanga tiinayo muzuva ranhasi. Andrew Neshamba ndo zita rangu. Senguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. But ndisati ndaenda, izvozvi kutaura kwatiri kuita paonekwa nyoka. Saka regedzai tione kuti nyoka iyi ingori nyoka yemusango here kana kuti pane zviri kuitika. Sorry. Panya musoro. Yenge type ipi? Ndaona kusina saka pandadzoka kumashure pandidai ndichinzi tasa pamuti ndo pandaiona uyu achiungaunze ndonoona mandadza rimwe nenyoka mukwashe mwana nyoka dzezve dzongoneka atiunze ndonoona nyoka pamuti apa nemaporofita iyabve adedwa Yadona pasi, yadonera apa apa. Yadonera nacho apo nyoka iyo. Adakukwiramo muzhanje umu asi ndaona kunge yebrown so Brown, brown, black. Oh. Yatanga kuonwa iri padikiro. Yatanga kuona pakona apa. Pakona apa kuya nevana. Yatanga kuonwa nyoka. Yatobva neuku. Ndopatanga kuonwa nyoka. Yaonwa nsheshe. Ichidongorera uko. Yaona ichidongorera mndi. Panguva ndaona nyoka kambi. Handina kuda kutaura. Panguva ndazocherechedzesa uka ndiri. Ndopanguva ndanzwa izwi chinditi kune nyoka iri uku. Uyu ndamutuma iri sesurprise. Ende unotarisa kuona kuti ndamuti unosvika padangaro ukamu unditarisirawo miti iyi. Unoona kuti hamuna nyoka here. Panguva yaaenda apa ndi atosvika akatopfuurira. Asi yanga isingaoneki. Patazoenda ini ndega ndopatanga kutoona nyoka iyi. Patazoenda toti nyoka iyi yaonekwa. Eh, tibatsiranei vabereki. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.